Ariko. Ani anani? Ariko. Kaya, what's your point? Vane madhanzo. Kaya, what's your point? Aiwa, mdara, iyo yavari kuimba Trinidad Tobago inonzwa worldwide. Ino mdara, worldwide. Zimdance yatiri mdara, tikunzwa isusu tega muZimbabwe. Havakarecognizwa kunze. Avanzwi vanzwikwa nani iko, mdara? Tikuramba kuti Zim Ndosaka tikuti Zimdance ka. Aiwa. Tikasiya dance yakurova international sha. Exactly, maiziva. Saka kana vachikorwa mangudungudu iwa, toti Zim dance, munza mudhara, because vari kuimba nemutauro wedu, munza mudhara. Kune vamwe vanoimba nechirungu chavo, maJapanese aimberege. Anoimba, but zvitombotaurwa. Kana wekuimba wekuZambia, kana wekuimba wekuZambia, wekuimba kasonge kuti nani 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 bombo clat. Kenya vaimberege nelanguage yavo yeSwahili. Tune iyo yakatotrenda wani. Ona iwoka wataura nhamba rere rakarova naJabhika rere asati afa, ndo nhamba rakapedzisira kurova rere worldwide, karonzwi worldwide. Why? But aimba nechiruzi chavo kamfana. Unoyelo, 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 unoyelo. Waizvinzwa painzire pa unoyelo, unoyelo. Wangu, maketi wemuZimbabwe ndowati kuchema nawo. Unzwe, music inodzidzwa muZimbabwe nemariddim anoridzwa muZimbabwe haasi internationally eZimdance. Aiwa. Saka takati Zimdance. Ko saka ko helmet? Helmet ka worldwide ka. Worldwide. Nhasi kusapota mahelmets wayabona wani? Aiwa, handisi kusapota, handisi kubhona mahelmets, handisi kusapota mahelmets. Kuita seya. Ini ndikutaura. You still have a problem with the helmet? Zviri, aiwa.